Munzvimbo yakaroverwa Wayne muri kuramba muchiitika anonzi makunun'unu maodza moyo ameno kuti mwasimuka mhepo yakaita sei. Saka naizvozvo mushure mekunzwa mukomana akarova Wayne uyu paShabhini, tichada kukupai nyaya inotevera iyi yandiri kumbokupai nzwisa iyi. Zvinowanikwa chii chakanyatsoitika baba kuti musvike pakuzi tiri kuona ruoko rwakatokuwara urwu? Right, chakaitika ndechekuti tiri pakati pekushumira kudai pakasvika vakomana vatatu. Zvisinei, ngatimbotangai tanzwa chikomana ichi chinopomerwa nyaya yekuti chakamborova Wayne akafenda, tozodzoka kunyaya iyi. Nhasi taita rombo rakanaka, tawana mukana wekutaura nechikomana chinonzi icho chakarova Wayne paShabhini. Wayne akadonha pasi akambofenda. Panyaya yedu yatiri kufamba nayo mazuva ano yakaitikira kuAdha Tranzau kumaChina paOdzi, nyaya inosuyisa yemukomana anonzi Wayne akangoshayikwa akatsvagwa akaonekwa mushure memazuva 10 ari murwizi rwaOdzi mumvura. Hatisida kupedza nguva asi toda kujambira munyaya iyi tinzwe mukomana uyu achitsanangurawo saidhi rake kuti chii chakatora nzvimbo. Asi ndinokuvimbisai kuti mushure mekunzwa mukomana uyu muteerere zvimwe zvandichada kutsanangura pamusoro penzvimbo iyi, uye munzwe zvakaitikazve pachechi munzvimbo iyoyo, kureva kuti munzvimbo iyi hamuna kumira zvakanaka, muri kuitika zvinorova zvinogara zvakadaro. Ngatipindei munyaya yezuva ranhasi. Alright, mukoma Milton muri sei? Regai nditangire pakuti munhu anonzi Wayne momuziva? Ndomuziva. Okay. Munomuziva ari ani? Andoziva ndomuona wachindouya pakomwira doro patogara. Pamunogara, paunoshanda? Pandoshanda. Okay. Unasimudza voice utaure zvekuti munhu ari kugedhuku anozwawo. Alright. Right. Pane zvakaitika pana Wayne handiti? Zviripo. Chii chakaitika? Ndoda kuti unditsanangurire kubva pekutanga zvaunoziva iwewe kusvika nhasi. Alright, ndainge ndakamira paPorice Snooker. Ndaira Police Snooker achondisandudzira. Andisandudzira choti sadaroba ibva andirova. Pakundirova ndopaira ndimudzosera chivadonha ndipafenda. Afenda akudhwa mvura vanzi pindaumba. Ndapindaumba. Wadhwa mvura asara amuka kwabva kudana na Shoni. Shoni abuda naye anomusiyira paroad pajunction. Amusora pajunction baba achona akazoya musi weFriday. Friday yacho tanetsana chitatu. Baba akazoya Friday achiti mwana wasudini. Asikumuona. Saka bva ipapo andazomboona ndokuzonzwa kuti wamururisi akadini akafa. Okay. Ndoda kuziva kuti pane pawati mhanye ipako pawakamurova apa. Chii chakanyatsoitika? Akange andirova ndakamira paPorice Snooker. Ndamira paPorice Snooker. Papo? Andirova dana chotoni sadaroba achoramba chodini achindirova. Ndochomudzosera, ndamudzosera ndopakabva adonha. Kamudzosere fight? Pamuromo. Pamuromo? Adonha odaro akabva ndabona ndini pindaumba achibva asara idinwa mvura. Atomuka. Anzi akabva amuka apo autozenda twachipa madziro. Akabva kuda nana Shoni wachona atomupa juice. Amupa juice daro asvika pajunction kuti Wayne handichi handekumba. Wabva ati handiendi kumba kwanhu ba. Ndikuenda kumba kwedu. Wamusiya ari pajunction wabva mutora juice racho ari ani. Saka zobva ipapo anazoonekwa atazona baba chomusi Friday. Akuya achiti ndowaro wanetsana nawe choti ndinadini wanetsana naye. Wandoza kuti ari kupi. Handisi kudini handisi kuziya ba. Zvikanza alright atatodini chibva tambomutsvaga kuti ndaenda kune muprista anonzi Munya. Tabva ikweyo takabva tanzi endai kuOdzi tenda kuOdzi. Ndobva ndabva ndasara iyoyo. Wobva wasara kumapurisa? Ndasara kumapurisa. Ndobva ndazofonera mama vangu apa pakanzi vari kuzonditora kumapurisa. Wakazotorwa namama vako kubva kumapurisa? Okay. Right. Ngatiti isusu pawakamurova ndobva afenda, wakafila sei, wakazwa sei, wakafungei? Ndakanzwa kurwadziwa. Hauna kutofunga kuti munhu wafa here? Ndakatombofunga kudaro. Wobva wazomona achimuka?
ukati at least munhu mupenyu. Alright, ngatimboti supa wakaona mapurisa achiuya achikutora kuenda newe kwaodzi. Wakazwa sei? Mapurisa baba aweni neshamwari ndo yakonditora. Ndibva ndana mupurisa gari. Hauna kutorwa nemapurisa. Asi mapurisa utadada zvokuti mapurisa kwacho. Wakatorwa nababa aweni. Okay. Saka mushure mwaizvozvo ndobva wazozwa kuti mukomana wawe wakazoonekwa akafa. Wakafungei? Ndakarwadziwa. Uyu mukomana uyu wanga ari munhu wakaita sei? Maonero akwewo uchitsanangura wanga ari munhu wakadini? Atori tuna shona wanga tora common violence. Avaitoshupana nevanhu. Vanhu veviolence. Zvagara zviri mwavari naNashoni. Ndozvavatora. Vanongoita zvekurwa izvozvo. Okay. Saka wakachiti iwo haungandiro iwe wakajaidzwa ndinombokudzorera. Zvakatombonenguva zvitomboitika, dzingatombondirova chitombosiya zvakadaro. Iwo musi wakabva kuti toweni usatombodaro baba ndisandirova baba. Achibva ramanyika ndobva naenda kumudzosera. Alright. Kufunga kwako iwewe unofunga kuti kuzonzi aonekwa akafa mumvura zvingabva pakurohwa here? Kana handichanya kutoziva wakafamba nekuti wakafambawo naye sei. Vakafamba naye? Handichanya kutozivawo kuti vakafambawo naye sei. Alright. Saka tingangoti zvichida pamwe wakangosanganawo nedzimwe tsaona kumberi? Ndofunga sekudaro. Okay. Nekuti toda kutarisa kuti pawakarova iwewe pamuromo, zvifaiti zvepamuromo tajaira kuti takakura tichingozvirohwa zvitichifudze mombe. Alright, saka watinonza ndizva Milton Mwanga. Chinzwazve shamwari. Ukaona nyika yatakurarama mazuva anaya kana kuti panyika panapa patiri panapa, pamwe pacho kuzi wakapusa kakunobhadhara. Kuti harigoni kurwa. Izvo zvinotokuchengeta izvozvo. Igwara rinotiza zvakatonaka maningi. Kufronzi vanorwa hazvina zvazvinotombokupa kana peace, kana kapisi kesipo chaiko hazvikupi. Saka zvakakosha kuti ukaona kuti pari kuitika zvemadziyo iwe wodini? Wosuduruka woenda pasaidi. Andivazvona. Ukaona kuti maitiro anga achiita iwe waingozvibvisa osara nesinuka yawoyo, iwe wotoenda kurara. Advantage ndeye kuti vanga mutori pambazve, waibva watoenda kodini? Kuvata zvako. Mangwana uzozwa dzaangano kana kuti dzaanyambo zvichingotaurwa kudai iwe usiri munyaya yacho. Plus chimwe chinhu chaunofanira kubatisisa nekucherechedza mazuva anaya zvinodhaka izvi, siyai vamwe vanoita vaiti. Ingoti izvi hatiiti basi. Kuti zvinogona kukupa izvivindi kupedzisira makuita zvinhu zvisizvo, handiti? Une chimwe chekutaura here chekuwedzera kubvunza kana kuti pamusoro penyaya? Hauna. Alright. Unoziva kuti mukomana uyu wakaendeswa kumochari ka? Ndakanzwa kudaro. Pakamirirwe postmortem kuti zvione kunzi chakamuuraya chinyi. Ngatichitendai kuti postmortem iyoyo inobuda ichitaurawo zvimwe zvisinei nekurohwa. Zvikadaro torumbidza Mwari, handiti? Thank you very much. Sezvandakuvimbisai kuti muAdha kumaChina muri kuitika zvinhu zvinorova, regai ndimbotanga ndakupai mufundisi vari panapa vachitsanangura zvakaitika pachechi pavo munzvimbo imwe chete. Muchiri kuyeuka here kuti nzvimbo iyi ndiyo yatakambobata mukomana uya ainzi ari kuba masikati machena mudzimba dzevanhu? Muchiri kuyeuka here kuti nzvimbo iyi ndiyo area imwe chete yababa namai vaya vakawanikwa vachitakura mbudzi nezvinhu usiku? Area imwe chete iyoyi. Muchiri kuyeuka here kuti ndiyo yaDhineki uya wekwachikata wekutyorwa ruoko? Same area iyo imwe chete ye. Mune zvakawanda zvirimo, asi ndichakutsanangurirai mushure mekunge tambonzwa mufundisi vari panapa vakatakwa vari pachechi. Mufunge muarea imwe chete iyoyo nevakomana vakasvika. Ngatimbonzwa zvakaitika pachechi apa tozokutsanangurirai zvinotevera.
Right, ndinonzwa mufundisi Munzwa Mombe ndichishumira ndiri paAdha Transau. Ndiri pa B4 15 pa road 4 apo. Ndope tiri kushumira tiripo tipa conference imwe yamutsvene pa Pentecost. Right, tiri pa Pentecost pane zvakaitika ipapo, pane vakomana vakauya tiri mukati meservice. Vaine doro ravo vakapinda nedoro ravo muchechi. Savapinda nedoro muchechi imomo, vesecurity vakatry kuda kubata kuvadzoreredza kuti aiwa muchechi medu hatibvumiri doro. Saka vakatanga kusanzwisisa pakuda kudzoreredzana kuti vabudisana navo panze. Vakatadza kuramba chikakadzana kusvika mumwe wacho azotanga kunetsana nesecurity vedu, vakatanga kurova vesecurity kusvika vanhu vakakuwara ivopo vanhu vatatu vakakuwara ipopo. Pana akachekwe ruoko nebhodhoro, mumwe wacho akarohwa paruoko panapa pamhaseo apo, mumwe mudzimai anga aripo akakuwara, uyezve umwe mukomana wechidiki anga aripo akarohwa pamusana panapa. Tizoti vakarohwa nei, takamurova, vanhu vakakuwara. Saka vakomana ivavo takazokwanisa kuti vadzinge vaende, sekuti inini samufundisi wemunzvimbo ndakazobuda ndikaenda kunoona nevakomana vavo pakanga pachite noise apa ndandiri mukati muservice. Pendakabuda ndakazoona nevakomana ndobva ndavatsiudza ndobva vaenda. Mangwana kuseni takazovatera kumadzimba kwavo, tikakwanisa zvitakaita tikavatora vakaenda kupolisi. Saka ndinozonzwa kuti vakomana vamunzvimbo munomu. Saka ndochiitiko chakaitika. Pozoti icho chapfuura ichocho kwakuma4 kunze kwaonoedza, pakauya zve kuma camping tent kwedu, pakauya futi mbavha dzakauya, pakauya vakomana 2 havana kuoneka chiso chavo kuti ndianani, asi vanhu ivo vakaoneka vakatomhanyiswa. Pakatorwe mapesi, mabhegi, pakanga patorwe 2 mapesi, mahandbag nebhegi ranga nehembe nefoni inoita iyo Samsung S8 yanga irimo mutendi imomo. Vakatiza nemapesi anozoudzwa kuti mapesi anga ine zvakaita semukati. Vakatora kumhanyiswa, bhegi rembe ndo rakwanisa kuzodonhedzwa pasi. Akadonhedza futi bhegi rake ranga inaro nepushi rake paakadonha ipapo. Saka zvakadaro atataziva kuti vakomana vakatibira ivovo ndianani, vakangozoenda atinozoona kuti ndianani. Saka ndo ripoti ndiri kuda kuti ndipe kumhuri yeAdha kana yeZimbabwe kuti ndo zviri kuitika mukati menzvimbo yeAdha. Umbavha uri kuwanda. Inini samufundisi pano ndakabva kutobirwa futi pamba pangu, ndakabirwa iyo TV nesound bar zvisina mashure zvimwe dzimishoma iri kumashure. Saka munzvimbo yeAdha chikumbiro chedu mukumhuri yeZimbabwe kana kuti kupolisi yemunyika ino kuti mutibatsire, nokuti nzvimbo ino yazare kuipa. Hatichana kusununguka kunyangwe tichita mapurogiramu echechi, kunyangwe tikadoti ungano nyangwe yedu yekumudzimba medu, kana kuti tifambewo tichisiya padzimba pedu kana pasina kana munhu aripo kana zvengwa chidiki-diki, taane kutya nekudedera. Zviri kuitika munyika munzvimbo munomu zvakadini, zvakati wandei. Mune kupondwa kwavanhu, vanhu vari kungofamba nezvisingazwisisi kuti vanhu ndewekupi. Vamwe vari kutofamba nemachoka nemaspray ekuspray vanhu usiku. Saka hatichanzwisisi kuti munzvimbo yedu inei toita sei. Tatenda hangu. Alright mufundisi. Zuva rakarohwa vanhu mwati wanga uri usiku? Wanga uri usiku. Zvekumanguwai? Zvekuma round 10. Okay. Usiku humwe chetewo ndo wakazouya ukabiwa zvinhu kumatende? Usiku humwe chetewo kwakuma4 vakadzi vakunomuka kuende kunorumuka kwakunonamata. Ndo pakaite vakomana vaviri vakauya kunoba futi kumabhegi. Usiku humwe chete ihoyo. Okay. Vakanga vauya pairohwa vanhu vanga vari vangani? Vakauya pairohwa vanhu vanga vari 3. Vakazobiwa apa vanga vari 2. Vakazobiwa vakaoneka 2 vakazomhanya vachitiza kubva pamatende. Asi vanhu havana kukwanisa kuziva here kuti ndiwo here vanga vambouya kuita noise kana kuti vava vamwe? Havana kukwanisa kuziva nokuti vanga usiku papaine chirima. Okay. Nyaya iyi yakaripotwa? Nyaya iyi yakaripotwa. Makaripota yese yekurohwa kwevanhu nekubiwa kwezvinhu? Ichokwadi, takaripota yese yekurohwa kwevanhu yekubiwa kwavanhu kumapurisa. Takangoisa ripoti nokuti takabuda tichienda nevanhu vanga vekurova vanhu ava. Hatinozokwanisa kutakura vanhu vakabirwe zvinhu, vakabirwe foni nemabhegi. Saka takazongoisa ripoti kuti tikaone mukana vanhu ivo vanofanira kuti vaende koripota vega kuti vazive kuti zvazviri mumabhegi zvazviri zvichii nechii. Alright. So mati vakomana vakasara kumapurisa asi izvozvi vadzoka? Ichokwadi,
ndanzwa nhasi kuti vadzoka kudaro takavasiya kumapurisa variko muso Friday. Saka nhasi Saturday tavanzwa kuti vauya. Saka pane umwe hama yemunomwe takaenda nayo patakaenda kumapurisa. Saka iri pakutandara pamashop pamatakshop apa yakanga yakutoshungudzwa fune vakomana vaya vakutoti aiwa toda kurowa noti iwo patakaendeswa kumapurisa wanga waripo. Okay, vatodzoka vakutothreatena zvimwe. Vakutothreatena futi mumwe munhu imwe hama yemuno chigaro chemuno kutoti iwewe patakaendeswa kumapurisa wanga waripo. Saka wanga vatomodzoka pana pachiripota kuti vakomana vadzoka but vakudotondirwisa futi. Saka mapurisa akati chii nenyaya iyi? Mapurisa patakasiya variko vakati chiendai munorapwa. Vakatinyorera tsamba dzoti tiende kunodini vanhu vanorapwa. Saka vaende kunorapwa nyaya challenge yakazitika nekuti mamedical haana kuzokwanisa kuti adini tipewo mamedical haana kuzokwanisa kuti anyorwe. Saka mamedical ndo aida kuti azodzoserwa futi kupolisi kuti nyaya yedu izoende mberi. Alright. So ndiri kuona panapa pari kuitwa basa raMwari panapa. Ichokwadi. Pari kuitwa basa rakanaka. Ichokwadi. Amungatori mukana uno here mufundisi wekuti mukoke vanhu vemuAdha Transau neZimbabwe yose vari kukuteererai panguva dzino, nekuti ndo chimwe chikamu chakakura chatinoziva chinochinja guta. Kana vhangeri raparidzwa dzimwe mhondi dzinototendeuka dzikanamata Mwari. Chechi inogona kutokamura futi mhondi dzimwe dzaida kuzopara futi mhosva mangwana. Amungatori mukana uno here muri pano palive paTV mutaurire vanhu vemuAdha nevemuZimbabwe nevemuManicaland pamusoro pechechi yenyu? Tinotenda munhu waMwari. Ichokwadi ichocho ndo donzo redu kana kuti donzo rangu inini samufundisi wemuAdha kuti shwiro yangu yanga iri kuti vanhu vaone ukuru hwaMwari vagone kutendeuka, nokuti kumwe kuba kunoitwa kune vana vedu ava dzitori mhepo dzinoteera madzinza. Saka ndanga ndine donzo rekuti muAdha ndiunze chechi iyi sekuziva kwendakaita kuti inobatsire vanhu ende nyika yedu sapresident wedu ndozvavari kukurudzira kuti namatai nyika yedu isununguke ibatsirike namatire nyika yedu iite zvakanaka. Saka ndo donzo rendakaunza chechi ino munzvimbo ine kuti vana veAdha vaone Mwari, vazive Mwari, vaone kunamata kwadzidzise zvakanaka. Munhu kana achiite zvakaipa ari kunzoko akauya kuna Mwari chine chechisikwa chitsva anozvarwa patsva zvakaipa zvopfuura. Owa munhu anoziva Mwari, anotya Mwari, kana paine mabasa aita akaipa akashata anonga akuregedza nokuti akuziva Mwari, ana Mwari Mwari akutya Mwari. Saka ndo donzo retakationgera panapa nekunamatira nzvimbo kuti iite zvakanaka. Alright. Chechi yenyu inonzi chii mufundisi? Makasununguka kuitaura here pamhepo? Ichokwadi ndakasununguka zvangu. Chechi yangu inonzi Followers of Christ Ministry, vateeri vaJesu. Okay. Right. Makasununguka here kupa vateereri nevatariri nhamba dzenyu kuitira vanoda kukubatai vafarira kunamata? Ichokwadi nhamba dzakasununguka kuti tipei munhu wese nyika yese yeZimbabwe Manicaland yese kuti tinokukokai tinokudai kuimba yaMwari. Makasununguka chero uri upi ane matambudziko akaita sei, uyai tinamate Mwari. Mwari ndiye mbune, ndiye anozvigona. Saka ndakasununguka kupai nhamba dzangu ndichadzitaura ndichitera mbijana kuti munhu wese anzwisise pasazoitira anoti aiwa mufundisi maizotaura muchimhanya paya. Nhamba dzangu dzekufona dzinoti idzo 774 764 129 129. Ndichadzokorera zvakare 774 764 129. Regai ndikupei futi dzenet 1. Zvakakosha zvinokuti manetwork edu anopota echimbodini echimboramba. Saka regai ndikupei nedzenet 1 dzinoti idzo 0719 0719 764 129 0719 764 129 dzakada kufanana naye image number. Ndadzifarira nhamba idzi image number kureva kuti kungoudza munhu kuti nhamba dzandakupa dzebhadhi idzo dzedzo unongochinja code woisa net 1 wautondibata futi dzinongosiyana pana 1 na 9. Mwaita basa mufundisi nenguva yenyu, tinokutenda ine masoko enyu. Tinotenda munhu waMwari. Pfurirai mberi nebasa, tiri kuona zvinhu zvakanaka zviri kuitwa. Chokwadi Evhangeri ngariende. Ichokwadi nemiwo kwemuna muri mutirambe muchingotinamatira nekuti chengetere nyika iyi kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Tinotenda nokuti vanhu tinovada kuti vauye kuimba yaMwari. Mazvita. Ndatenda hangu. Thank you. Makadi baba? Tiripo makadi yenyu munhu waMwari.
aiwa ndi makasangana nematambudziko ekutokuwara chokwadi zvinowanika. zvakaoma. Tiri kutaura nani apa? Ini ndinonzi Elder Livingstone Mushore. Ehe. Ndiri wesangano reFollowers of Christ Ministries. Asi ndichibata ndiri kuguta reHarare. Alright. Saka takazongosanganawo nazvo tauya kuno kupi kuAdha kuno Kumanikaland kwaMutare kumakomoyo. kwaMutare kumakomoyo. Sangana nenhubu. Aiwa zviriko ndosaka chitendero chakadzika kuti tirwisane nenhubu. Inga zvakaoma asi zvinowanikwa mubasa raMwari. Zvinowanikwa. Chii chakanyatsoitika baba kuti musvike pakuzi tiri kuona ruoko rwakatokuwara urwu? Right, chakaitika ndechekuti tiri pakati pekushumira kudai. Pakasvika vakomana vatatu vanova manzwa vari kumapurisa. Saka vakomana vakasvopinda mutende vakabata makotsi avo eduro mablack label. Ivo vakatodhakwa kudhara. Tinoziva hedu kuti munzvimbo zvinowanika. Chechi yedu ine mainstruments inodii. Saka pavanonzwa vakomana vanongobuda zvemainstruments sevana vanenge vakadhakwa vanonzwa kusununguka kuita sei kusvika isu futi sevatendi hatiti munhu akadhakwa auye muchechi tinongovagamuchira nekuti even munhu akadhakwa mumwe munhu anogona kutongotendeuka izvozvo saka takavatambira asi nzvimbo yega yega inenge ine mutemo takaedza kutaura navo doro renyu kana mapinda moisawo doro renyu panze mombonzwa zvemuno kana mapedza mopfuura muchiita sei motora doro renyu but pakaita kakusawirirana. Alright. Paita kaneka kuda kunzwisana nekakusawirirana saka chakazotinetsa ndechekuti behavior yavo yakazenge yakuita kunge as if it was a planned issue. Nekuti mumwe wacho akasvika pakutora macheya sumudza kuwera cheya pasi macheya edu maplastic. Saka tiri vanhu unopesera munhu wafrustrated paextend yazvasvika plus neage yavo havasi vanhu vakuru stereki tofunga vafanira kuma 22 21 19 years. Saka ndakazosvika pakubata mumwe wacho ndikati munenge akanosvika pastage yakadai hazvichaita panzvimbo inenge ichinamatwa. Wakati akazvako but kushora kwako uri kushora vabereki vako wadi wangu mbozvidzora kwangu padikidiki iyoyo. Akamva andisumudzira voice kwakutondibata kuti ndibatwe ende ndiri muridzi wenzvimbo ino tisitokudzai zvekuita. Saka hazvina kuzotiitira zvakanaka takamba tatorana ndokutodzana kuisana panze. Munongoziva vakomana ava vekunwa vekudhakwa musomboti yava time yandakangoedzaka kumudhonza ikaku akamva atoresista zvezvekuratidza kuti akutoda zvekwataka. Saka ndakamutorera semwana mudiki kuti ndikamurova mbama imwe chete anogona kudzika maona kuti apa nzvimbo pano zvanukuti hazvitori. Saka pandakangodaro akamba mai ndokunotora bhodhoro riine doro racho sinambokwanyi. Vamwe vemuchechiwo vakazoona kuti Elder vakutoatakwa nevakomana vemuti vamwe vacho vese vakamba vauya ndokubva tachitotanga kutorwisana ipapo. Takarwisana vaida kubata vamwe mai vaida kutobata akamba azviona kuti mai avari kuda kubatsira ndokumva avarova pano paelbow zvekuti patakatoenda kuhospital vakatonzi pakatoita dislocation ndokumva vadonha pasi. Saka ini ndakabatavavarova nebhodhoro. Saka ini ndakazomhanya ndakuona kuti ndimai vakuru vari kudai nemwana ndokumai ndinobata mukomana vese ndobva vazonditeera pandakangomubvisa ndobva ndakashaya balance ndobva ndaenda pasi. Ndobva vakazobva vaita sei one akandigarira wachirwa nechichiri bhuku. Saka one akazoburitsa bhodhoro akuda kundorova kumeso ndiri pasi pandakagona kuribloka ndo rakazocheka achida kurova kumeso. Mumwe akandorova hake nebhutsi panapa I have a pain andiri kutonzwa iri abit a deep pain. Saka this wound rakaita a deep yekuti ndakagona kutoona tsinga dzewhite ipapa paruoko apa very deep kutonosvika pabhonzo. Saka bhodhoro ranga rapwanywa. Bhodhoro rakatozonopwanyika nekubloka aida kurova fesi zvokuti mukatarisa apa ndakanobloka ndakadai mabhodhoro ndo akazoita zvimaki zviri kuoneka but apa ndo pakapinda a deep wound. Saka ndakazonosona wangu zvokuti vakasona panotoona about 7 stitches dziri papa dzakazonosona. Saka pakazoyawo vamwewo vari muno munzvimbo
vesekiritiwo vanogara vari muno munzvimbowo vakazokwanisa vakomana kuti ava havana kumbotiza vechibva pano vakati unotorwa kumba kwavo kuseni tikaisa kutora navo takazongoenda kumapurisa saka isi takazobvawo vasati vatorwa mastatement isi takangotorwa tikanzi chiende munobatsirwa saka nesituation nezvakaitika zvacho we are surprised kuti tichibuda vanhu vanonzi vobuda voteera ende vaamuno munzvimbo zvakare vakuthreatena vanhu kureva kuti zvireva kuti kana nesu we are feeling not safe again zvakadaro handiti chokwadi ndo mamirira zvakaita munhu waMwari. Alright baba, ndanzwa tine urombo nematambudziko iwaya shuwa apa muri kuita basa raMwari. Ichokwadi zvinowanika tinongozviti kudzorera ndekwaMwari. Ichokwadi kana vakatouya hatitovadzingi tinotoda kuti vaite sei vanogona kuva vana Sauro vakazova Pauro. Sauro wairwisa vatendi, chiparadza vatendi saka ndofunga mukatarisa Pauro kuti yakanyora magwaro akawandisa asi yaka iri mhondi kwayo yekuti vamwe vakatora makore vachingodhauta kuti atendeuka zvechokwadi here kana kuti aruda kutotibata futi. So masoko enyu ekupedzisira hamuna zvekutaura here maringe nechechi? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kune vakateerera vese vana vaMwari, regai nditi muna Mwari mune zvese, ende ukaona panotaurwa shoko raMwari panoitwa zvoMwari ukaona zvisingakuitire usarwise vatendi vaMwari, unozvitorera jambwa, nekuti chiripo ndechekuti kana ari prophet kana ari mufundisi ane simba rekukublessa, ane that anointing, and that same power iro riri kuanointa is the same power rinogona kukukesa. Saka zvinongobva from the same mouth. Saka unogona kusvika panzvimbo kana kuti pamutendi waMwari ogokublessa kana kuti agokukesa, zvese zvinobva panzvimbo. Saka unofanira kuzvingwarira ende usaite zvinhu zvekuti unoona maziso evanhu kana kuti ndingati kuita maune, nekuti kana wazobva panzvimbo unenge wawega, dambudziko raunozosangana naro kunyanya Mwari akakukesa, upenyu hukufambira zvakanaka. Ndio mashoko angu ekupedzisira. Mazvita Elda komborerwa izvikuru, furirai mberi nekuita basa. Thank you very much.